Ziyambi obuda pachena anova ZANU-PF Secretary for Legal Affairs panguva inoi wanyatsobuda pachena chete ringori bhaibheri chete ratisingakwanisi kuamenda nekuchinja, but constitution yakanyorwa nevanhu ende inoita zvido zvevanhu. Ndo reason yavari kuuya nayo vachiti president wenyika, President Masoda Mnangagwa, vari kukonvinzwa nevanhu kunzi ngava extend his term kuti vakwanise kutonga beyond 2028 vachiti zvido zvevanhu again. Saka tingatadze kuamenda constitution pakadaro. Sarapinda mashoko anoshamisana tagwana Ziyambi, remember subscribe or like or turn the bell icon. Kozwana budanya chiti Justice Minister and ZANU-PF Secretary for Legal Affairs Ziyambi speaks on extending President ED's term to 2030. In quotes, only the Bible is immune to amendment. The Constitution of Zimbabwe allows for changes, he said. When we made this resolution as ZANU-PF, it was for the party, not for President ED Vision 2030. Mashoko anobuda togo panguva ino oposta mapictures amuri kuona Vision 2030 zvinzi aiwa yakanga isipori resolution yapresident ndeyebato. Sezvamuri kuona mameetings avanoita even mapolitburo kumacongress kwavanoenda nekumaconference panguva ino vachinoti ndo resolution number 1 yedu sebato. Chitiko chinyatsobuda pachina chiri kuonekwa kunzi ZANU-PF aiwa iri strategical, even leadership yacho inoshandisa mastrategies zvoita sekunge zvido zvevanhu, but ivo vachinyatsokuziva kuti they are aiming to grab power, kuti varambe vari uncontested, varambe vari on power. Mashoko ari kuda panguva ino vanhu vari kupa mawarnings ekunzi vakomana motyira zvenyu kuti pasatozoisiwa yatova dynasty, kuti vachitozovapo zvikana kusingaperi. Kuna kumesi kuchemedza mafunguro enyu muri kudipa musoro pechitiko ichi. Subscribe or like pamwe chete on the bell icon.